muchapera kupenga. Ndo zvatiri kukutaurira izvi. Mark my words, munopera kupenga. Ini handisi kumuprofita asi ndiona nemeso ini. Munopera kupenga. Mark my words, munopera kupenga. Kulian TV. Atibatike zvechopu chopu. Mangwanani yakanaka, mangwanani. Mamuka sei vana veZimbabwe? Kwakadini kwatiri kumatimana enyika ino yese? Tine nyaya yakandirwadza yandinoda kuti vana veZimbabwe tizive, tinyatsotereresa, tigoisa munamato kunyika yekwedu, kuti Mwari atinzwire tsitsi, Mwari agotiregerera, nekuti zvinhu zvese zvinoitwa muzita raMwari. Kune vhesi inoti kana Jehovha vasipo, muvaki wemba unovaka pasina, muumbi wehari unoumba pasina. But iye anenge achiona achitoumba, achitovaka, kana rudo vanhu achitoenda mberi vachidanana. Asi kana Jehovha pasina, zvinongozofanana nemichato iye yatinoona yokuti unozoona vanhu voti vakachata vhiki yapera, vhiki inoteera yacho vachitori kuhanimunhu, vane vatotanga kunetsana, nokuti Jehovha panenge pasina. Tinofanira kunamatira nyika yekwedu pamusana pepati inonzi ZANU-PF. ZANU-PF kana vari mairi vasingacherechedzi nokuona zviri mairi nezviri mavari, ndo patinoti ngatinamatei kuti Mwari vagotiitira nyasha, kuti vagovhurawo meso evanhu vari muZANU-PF. Vara rinoti ZANU-PF nezvarinobara, kana rikaramba rakadai pakashaya kupindira, Mwari vakasapindira kuti DNA yaro iparare, hakuna chinomuka muno munyika ino, hakuna chinobuda. Nokuti vanhu vari muZANU-PF chavo vanongofunga kuchengetedza vara rakati ZANU-PF, kuti rinobarei chinoita kuti vanhu vararame, kuti rinoumbei, kuti rinozotipei. Zvese izvozvo havanei nazvo izvozvo. Ndakarwadziwa zvikuru, handina kutsamwa, asi ndakarwadziwa. Ndakanga ndisina kusangana neodhiyo yakanga ichitaurwa navamutsvangwa. Vamutsvangwa murume mukuru, nokuti karikatarisa munhu akaenda kuhondo yechimurenga akanorwa akadzoka. Asi mwana mudiki munhu iyeye. Hatisati tichiri vana vadiki vamutsvangwa, tava vanhu vakuru vanofanira kuvaka, tichivakira nyika yedu. Vamutsvangwa, makaita sei mumusoro menyu imi? Ndaida kumbogara nemi pasi ndimboona kuti makaita sei mumusoro menyu dzakanyatsoti zvezvezve zvakanyatsokwana-kwana. Vamutsvangwa, makarumbidza Trump kuti Trump akaita basa guru kwazvo, kuti iye wakamisa rubatsiro rwakanga achipa kunyika dzese idzi kusanganisa Zimbabwe, nokuti zvaakanga achiita, it was a very big weapon yokudestroy ZANU-PF. Vamutsvanga makakwana here imi baba imi? I'm sure chirwere chinonzi chiri kubata mukuru Makurowani chapinda muZANU-PF. Munonyanya kuuraya vanhu vakomana imi. Muchapenga. Takambozvitaura kuti hatitadzi, mubate mashoko angu aya vanhu veZimbabwe, hatitadzi kuwana vamwe vanhu vane zvigaro zviri pamusoro vanotyisa, vagara pakona yechitoro mutauni, akafuka ruchira so vanhu votendeka kuti munomona unoita tourist attraction.
kuti vanhu vane vachitobva kwavanobva kuya kuzoona kuti handi tinomuona. Varume musatamba naMwari, nokuti Mwari vakataura kuti whoever achauraya munhu unenge atadzira Mwari, nokuti munhu mufananidzo waMwari. Chimiro chaMwari ndo chimiro chino munhu. Whoever achamuuraya munhu unenge achitadzira Mwari. Musatadzira Mwari pane zvimwe zvinhu zvokuchengetedza ZANU-PF yenyu muchisvika pakuuraya vanhu. Hamungambovi munhu akakwana pakuti iko zvinezvi kurarama kwese kwatakati tichiita muZimbabwe, vanhu vairaramiswa nanaKeya, vanhu vairaramiswa nokutombopiwa dzimari, madhona, vachidhoneta, vachipiwa. Kurarama kwese kwataita nyaya ZANU-PF maikambena nezvinhu zvaibva kuna Trump. Hatisi kuda kunyeperana, tiri kuda kutaurirana chokwadi. Ndakasvika kumusha ini ndikanzi izvezvi baba munotofana kumuka kuti tigozosara takanaka isu pano, chikafu chinzi chikauya tinopiwa, tinofanira kutoenda, munofana kutosvika masvika moenda kumusangano. Kana mukasaenda kumusangano vanosara voti murume wepapa ndewe MDC, ndewe CCC. Saka munotofana kuti muende kumusangano. Mukasangodaro tinonyumwa chikafu, makamusinga kambeni nechikafu chaibva kuna Trump imi, muchinyima vanhu muchiti ndiwe opposition, chakanga chabva muhomwe dzenyu. Vanhu vakufa nenzara, iko zvino hamukwanisi kupa vanhu nzara, asi munotaura kuti yanga iri weapon yokuti destroy ZANU-PF. Muri kuda ZANU-PF reka kuti muri kuda Zimbabwe. Mune mistake yokuti you must be called a ZANU-PF member kana muchikambena. The moment yamunogara pachigaro chamakagara icho checho magarira Zimbabwe, indi hamusina njere imi baba imi. Kana magara ipapo pamakagarapo magarira Zimbabwe kwete kugarira ZANU-PF. Motaura kuti kuchikafu chaiuya nemadonors aibva ku-USAID chakanga chiri weapon yokudhisira ZANU-PF. Igotipei ZANU-PF inopa chii kuvanhu? Iko zvino vanhu vakafa nenzara, rwendo runovapa vanhu vasati vakohwa, vanhu vanga vachifa nenzara musina kana chamuri kukwanisa kupa vanhu. Vanhu vakanga vasina wani chikafu, vanhu havawani anything, hakuna chinhu chinouya kuyako. Nemarodzi hamuna, nokuti ZANU-PF haina chainopa kuvanhu. Deno yakanga ine chainopa kuvanhu. Mukadai mine chamunakabata iko zvinezvi chamunoti ichi ndeche ZANU-PF. So far people are at the nowhere place, vari pa no man's land in their minds kuti chii chichaitika pama-ARV kana pamakondomu chaivo vakataura, vakavhunzwa musuya muparliamendi mai vakapindura vakataura kuti munhu umwe nomwe ngaagare kumukadzi wake. Zvemakondomu tingataura here zvemakondomu, munhu wese ngaagare kumukadzi wake. Hamuna chamunokwanisa kutipa, asi munotaura kuti yanga iri weapon yokudestroya ZANU-PF. What is ZANU-PF in front of people? Haina chainotipa isisu ZANU-PF, hapana chinobuda muZANU-PF. Ende muri kutobara vana, kana ukada kutarisa vana Garwo, ukada kutarisa vana uyu mufana waiti mudhara tipe vanhu tirove. Hamuna kana nenjere yese yekufungidzira kuti chii chetinofana kuita from here, toita sei, tobudisei. Hamuna kana chamunogona kuita. Isusu hatisi kurwa nemi varume, but patinotaura kuti hamuna kana chamunogona kuita, imi budai muchiti isusu tinini nemadzenyu, isusu tine chino nechino takatarisira kana chatinoita kana chatova paprocess chakutotanga chakiitwa. Matadza kupedza mbudzi chaiyo. Pandaenda kuHarare ida unodemonstrate, ndakasvika kuHarare ndikaona mbudzi yakangohenga mumbepo, its pendulous in the air, hapana chiri kuitika. Saka munoti ZANU-PF yacho inopa chii kuvanhu? Hamuna kana chamunopa chenyu, chinhu chamunogona kubara kurova, chinhu chamunogona kubara kuuraya. Asi chandiri kutaura ndechokuti ndatini mumwe wenyu tichamuwana akagara pakona yechitoro mutauni, akafuka ruchira ari benzi, hakuna kungogara chete akadero, rinenge riri benzi. Tichakuonererai makashama muchifamba muchikurura nhumbi nenyaya dzokuuraya vanhu idzi. Mwari iko zvinezvi vatsamwa varume. De muri vamwe vanhu maitendeuka muchisiya zvokuramba muchirwa izvi. Makarya mukaguta vakomana, hamuguti makaita sei? Kana ivo vana venyu vacho, kana ivo chiicha chamuri kuumbirira, mari yese munofungidzira muchazoisa kupi? Munhu wani unenge achiwanikwa aine ma20, 30, 40, 50 billion uri munhu wani. Thingi kana ndikabata iko zvino munhu akabata 20,000 can sustain life yokuti haazofi akatambura muupenyu kana ari munhu ane njere. But you have got billions and billions. What are you going to do with those billions? Varungu chaivo, muri varungu chaivo, ndimi vana Smith imi maiti nyepera. Saka muchinzi manga muri vatengesi kuhondoko, because maiti nyepera. Iwo unonzi wakatombovharirwa iwo, wanzi uri munhu wamuzorewa iwo.
uri chitopota choutengesi, utengesi usingaperi, utengesi hwako mwoyo wako hauperi, haugoni kudzoka, unoramba uchingopona ungataura zvokuti isusu rubatsiro rwese rwaiunzwa neUSA. What did you say after the announcement yokuti vanhu vanopedza, vanhu vachanyimwa mapiritsi, vanhu vachanyimwa chikafu, zvese rubatsiro rwanga ruchipiwa? You can't even think kuti kune vana vemuno muZimbabwe thousands and thousands vakanga vachisevenza under GNO, NOG, mango, vakava vachipiwa vese, vakava vachishanda kwese koko, mabasa akapera, and you can't feel pity nevana vangogara iko zvinezvi, mhuri dzese dziri kurwadziwa, wototi yanga iri weapon yokuparadza ZANU-PF, ichiparadza pakudiwa, vachikupai mari mahara. Mari yamakanga muchipiwa makanga musingangodyi, pamakapiwa mari yelokuzeni yechirwere cheflu yeCovid, makaisa kuvanhu, vanhu handiti vaifa nenzara umu. Kana yanga iri weapon yokuparadza ZANU-PF, why did you use that money kuhomwe dzenyu musingapi vanhu? Makarya mukapedza mega, asi uri kuti weapon yokuparadza ZANU-PF. Mune fungwa, hamufungi varume imimi, munongofunga ZANU-PF, ende ZANU-PF yacho isina zvainoitira vanhu. Kutaura kwomurume mukuru koko, hausi murume mukuru iwe, hauna njere. Kana uri murume mukuru iwe, madman, hauna njere. How can you say that kutaura zvinhu zvakapusa kudaro, murume mukuru uchitaura pamhepo futi, ukona kupusa, uta kutonyebera kutaura chirungu chisaka nebasa rese chokuda kuona vamwe vanhu zvokuti havasi vanhu nokuda kuti wagara pachigaro. Munodhua utungamiriri hwenyu hweZANU-PF, munodhua kuti kana munhu akagara pachigaro chete, wangogara pachigaro chete mukati meZANU-PF, haasati, vamwe vese havasati vachiri vanhu, iye bedzi ndiye atongova munhu. Kana ari pavanhu vese, unoda kuti iye bedzi ave munhu pavanhu 1000, iye bedzi ndiye munhu. No wonder why vana venyu vamunopa dzimotikari dzakanzi ZANU-PF dziya, ine mupikicha wamudhara anopaka pasenda peroad, vamwe vese vakablokwa, iye ega ndiye munhu, unopaka pasenda peroad. Hamutsiuriki, hamutauriki nemi, chenyu kungoti wangoda kutsiura wotonyeba, kundonyeba kumapurisa, kunyebera mufana kumapurisa muzunoyo kuti wanga achituka president. Asi hamutaurira kuti why are you parking in the middle of the road? Hauoni here kuti wavharira dzimwe nzira dzese, vatomanya kuenda nemapurisa acho anongotevedzera, munhu watosungwa watendwa naye wanga achituka president. Nenhema dzakakubatai zvisingaiti, mune nhema dzisingaiti, hamuna chamunovaka, ende rudzi runonzi ZANU-PF runofana kuparara, hapana chinhu chinofana kusara chinonzi ZANU-PF. Vana Mudharageza, umbai imwe pati, hapana chamunomirira papa, hazvina zvazvinobva kunzi munzi makamirira Zimbabwe, nekuti iyi pati haizi pati. No wonder why vanhu vasingadi kana kuenda kubuda vakuzvigarira mudzimba, because you kill people. After tabvisa vaMugabe, makauraya vanhu, hamuna kuuraya vanhu mustreet umo, muchiuraya vanhu vachida kungoonesa chete kuti varume mari dzavo dzanonoka kubuda, mukauraya vanhu, mukapfura vanhu vakafa. Tiri kutaura zvinhu zviripo. Imi budai muchiti inhema, hatina watakauraya. Budai muchiti inhema, isi tiri kuita chakati, kwete kuda kutonga kutsvaka vanhu, muchiita one muchiuraya. Why do you gain mukuuraya vanhu? Munouraya vanhu, munofungidzira kuti kana muchingeta zvakashata vanhu vanorwadziwa nokuitirwa zvakashata vanopera. Saka munotongodzidza good days munongouraya nyika yese, because munhu wese nhango kukazouya generation ipi neipi inouya, kana pachingoitika chete zvakashata vanhu vane vachingotaura. Saka imune muchingouraya vanhu venyu, vana venyu vachingosara vachingouraya, nekuti iko zvinezvi mamiriro amuri kuita muchitaura 2030 munoda kusiya vana venyu vari pazvigaro. Tichitungamirirwa neizvezvi, vanhu vagotungamirwa nezvamuri kuita izvezvi, neruzivo rwamakapa vana vese venyu izvezvi, vange vachingotungamirirwa nemi. Hamuna kukwana imi, muchapera kupenga. Ndo zvatiri kukutaurirai izvi, mark my words, munopera kupenga. Ini handisi kumuprofita, asi ndiona nemeso ini, munopera kupenga. Mark my words, munopera kupenga, ende muchapera kupenga inhema dzenyu. Hatimushai munhu achaita kundootwa vanhu vachitofamba, kuti ukangoenda pakona muna festi unomuona akagara pachikona yechitoro mustreet, akagara pavharanda, chero kuchitonhora unenge akangofuka ruchira. Muchazviita chete, muriyo kwenyu nemari dzenyu idzodzo hadzirapi njere inhema dzenyu. Muchapenga, mugopenga nevanhu vamunopera muchingoponda ivavo. Hamunyari stereke, munotaura nezvinhu zvisina nebasa. Vanhu tinorwadziwa, isu tinoda nyika yedu, nyika tichida ndeyedu nyika inei. Kana imi makabva vameno, kana kwamakabva, kana makatengwa nevarungu, pfungwa dzikatoperera mukutengwa nevarungu, pakuti vamwe vanorwa kuti vabviswe varungu, iwe unotorwa
wondogara mukembi mune vanhu vari kurwisa muvengi, iwe uri munhu womuvengi wakanga usinganyari papo kaiwo makazomuregereiko varimo vana Mudharagedza. You supposed to take him, kana kurova zvakafa maifanira kumutora momuendesa kureko, kwete kuuya momupa chigaro futi. Zviri kuda kuitika zvinongoramba zvichingoitika zvokuti vanhu vakashata ndo vanongopiwa zvigaro, munoramba muchivapa zvigaro. Nemi vana Mudharagedza tine chigumbu iko zvine, kana ndiri sendi nechigumbu makatinyepera imi mukati toda kundobata zvigananda zvese tozvibata. Hapana kana chigananda 1 chamakabata mukatinyepera newe munyoka yemabhunu. Hatidi vanhu vanotinyepera, koma ngatitaurirane chokwadi, katitaura chokwadi ngatitaurirane chokwadi. Hamuna chigananda chamakabata asi maiti chimirai muone tibate zvigananda. Zvigananda zvinongofamba zvingoshaina iko zvino wabva futi kundopa vanhu mari uko yemahara, achingopa vanhu mari, achingopa vanhu mari, vanhu vachitambura musina mushonga, muzvipatara musina mushonga, vanhu vachisungwa nemakadhibhokisi, vanhu vachitambura vanhu vachitambura, vanhu vachiona nhamo, vanhu vachiita mari yeZimbabwe yekurasa. Ndeyedu isu nokuti tisu varidzi vayo isu. Nemari yamunokora vana Mutangwa tisu munobata imi munenge muchiite what production yamunounza kana kusina kubatwa mataxi dzevanhu vasi kuti mugowana mari. Munobata taxi dzenu muchimoka zvino neshuga yamakatinyepera kuti tichange chizotenga mishonga. Imari dzedu dzamuri kurya idzodzo, mari dzedu dzatiri kurya dzema airtime. Ndikauya kuZimbabwe ndingangotenga airtime ndatobhadhara mari yokutenga mishonga dzewo muchipatara, asi mari yacho yese munorya iyoyo. Moda kutotishainira kutofinya makahuma kane kone kako muchitaura zvisina basa zvokuti weapon yokuparadza ZANU-PF. ZANU-PF yacho chiko vanhu? What are you doing to the people? Kuti boa mani munogara makatichemedza sitereka tichifunga nyika yedu, tichitadza kugara mumisha yedu tichita basa rokufamba tichigara kunze kwenyika uko, muchitoita basa rokutoshaina kutishainira nemari dzedu. Varoi.